Doita seiko mudiwa nguva yare bandaka gomirira kujurira terera terera yakwana iwe neweka tive chose zvachose ndatiterera ini neweka zvachose ndati. Hello guys ndikuda help yenyu panapa. I need your help guys, I need your help. Hanzi nanotila murise kudheni kwenyu hakuna kunaka kudheni kwangu. Deni kwangu hakuna kunaka, ndochokwadi. Kwakamira Rome. Handi chadoda kana uri eschido hekubangura naterera naibranita. Guys, didn't come up na mira shakanaka guys. Father Diaries ndakavaona vane hure nesuro guys. Uya ndakaona vane hure guys nesuro. I need your help. Ngatisafe takasiyana. Dadana ngatisana kwenika. Usatombuda jamais isaziva guys, there's a nine good or batsuri. Chino mwisambura kudai kunge pondo shami. Mujolo apero, hey, mujolo no mira mush, mujolo pandemic. Share gadgeting, jolo ikoreri. Guys, ndainiso ne mujolo. Father Diaries ndakavaona nesuru. Saka ndiri kufunga dzimwe pfungwa yamundibatsirewo. Yes, guys. Right. Hello guys. Mrendi kudzei. Mrendi mboni. Mrendi mbodzi maningirikira. Music. Mamkasei guys.
ndamuka sei guys. Felicitas kana usina zvokutaura nyarara. Felicitas Chitando kana usina zvokutaura nyarara please. Ungati kwai ndikuwedzera matama iwo chona ndikupedza matama. He? Kuwedzera ndokupedzera kashungudza zvinhu zvakaitika nesuru. Indaso ungati kwai matama angu arikutowedzera. Naye iwo chona ndikufaitira kuti matama apere. Iwo kwai ndikuwedzera matama. Hauoni kuti kuda kundiprovoka. Naye kuprovoka kwako. Sadaro. It's rude kudza munhu kuti akafuta. It's rude kudza munhu zvisingaenderani. Please. Zvinondoti ndikutoda here zvandikutoitira pakuseni kuno. It's very rude naye kudza munhu kuti kwai matama ari kuwedzera. Ini ndiri kuto izvozvi so guys ndabuda siyandawa. Ndiri muno mujimu muno ndanguri ndauya kuseni pano. Sure munhu yangu uzondidzikisira mweya wangu pasi. Pane kuti undipe inspiration kuti zviri kuita wonditaura kuti kwai matama ari kukura. Nin'ina ndokukangama kaini. Usazodaro. Usazodaro sha. Alright guys. Nyanda yanaende. Ndozati munoda juice handiti. Munoda makuwa. Saka zvidani kuzvitaurira nyaya dzako wega. Pane kuda zvekuti kwai umirire kuti kwai kune vanhu vanongofamba vachitika nyaya dzevanhu kuti vagozotaura zvavasina first hand information. Hanimaona. Saka ndauya kudai so guys. Ndanetseka ndikutambura. Ndikutsvagawo munhu wechindevere guys. Wechindevere ndiye munhu andiri kutsvaga panapa. Angandibatsira pane imwe nyaya ndinayo. Anyway, sezvamunoziva kuti Diaries guys yave international brands. Handiti ndine nesuro ndine mumwe mukadzi akauya kwandiri muXhosa. Handiti saka tine vanhu vari kutifollowa guys nemuno mune dzimwe nyika dzinedzi. Handiti mukadzi uyu she came to me nesuro akataura nyaya yake, but chiXhosa chacho guys ina ndisinyatsonzwisisa. Hanzi follow me. Right. Saka akataura chiXhosa chake chiri deep guys. Maaudio ndinawo, but ndashaya kuti ndoita sei kuti ndinyatsonzwisisa nyaya iyi. Nyaya yake yaifunga kunge akauya palive nesuro. Munhu wemuno muSA anditomuzivi but arikutaura tifollower. Ndatrai kumubvunza kuti nofollower, what do you understand? Pazim community. Hanimaona zvikanzi tinojoinidza tinobata patoverenga macomments kune vanonyora nechirungu ndopatogona kubatanidza kuti nyaya ndeichii. Hanimazviona. Saka guys ene naitaura chokwadi ndakamunyorera message ndikati andisinyatsokunzwisisa hangu truly speaking because andinyatsogona kuXhosa zvokudaro. Remember kuXhosa nezulu zvakasiyana, but munhu wechindevere can pick out nyaya yacho zviri kufamba sei. Nyaya iyi has got something to do nemurume here handika nemwana amene mwana wake mukuru nemurume zviri kuitika kubatanidza kwandakaita, but kuti ndichatsofamba nenyaya yamanje zvakandiremera guys, zvakandiremera zvisingaiti. Hanimaona. Saka ndokumbirawo kana pane munhu wechindevere aripo ngatibatsirei mukadzi uyu. Handikwanisi kuti ndiwe naye palive nesuro ndaiti ndichatsvaga palive ipapo, but ndakaona kuti Zuka kanga avharawo network dzake. Saka ndachikumbirawo kana pane munhu wechindevere handiti anonyatsogona kunyatsonzwisisa kana kuti anogona kuXhosa zvakadaro, please undibatsire uye kuinbox titaure so that ndikupe maaudio aya kunyatsoteerera wondipawo clue kuti nyaya iyi chaizvo yakanyatsomirira sei, because ndaita kubatanidza handika and then tozoya naye palive. Handimazviona. Saka ndonyaya yangu yandinayo asikana kuna akujusira Father Diaries. Ndozviziva kuti mamuchida zvinhu. Ndoziva kuti vamwe vangu vatogadzirira kurekodha kuti tirekodhe tisimeli vahurigwa, asi chero ndakahurigwa ko wangu murume ari exceptional here, ko inini wacho ndiri chii ndisingahurigwi ndichitozvitekerawo mapamsi hana Beyonce achihurigwa kokuzotini. Saka musada kutiita vana Mwari tiri vanhu takangofanana. Mangwana chero ndakauya nedambudziko rangu handitika yes Rita moyo ndozvaitika panapa. Saka pari kundinetsa ndatadza ina ndine imwe foni ndiri kujimu, ina ndine imwe foni ingadenda kuplaywright neimwe foni mavoice notes ake, zvino ndine foni 1. Ndatozvifunga ipapa ndiri munoti rega ndikumbire vanhu handitika kuti vandibatsire. Handimazviona. So ndonyaya ndinayo vedwe kwanoti akuvingwa nevanhu maSouth Africans akuisawo trust matiri zvakanaka guys. It shows kuti we are building a relationship
handiti kwatinogara mangwana achafamba achitaurawo zvakanaka pamusoro peduwo handiti hatingangozovi vanhu vekutaurwa zvakaipa nguva dzose dzose kungonzi mazimbabwenzi anoba mazimbabwenzi anodai mazimbabwenzi anodai at least tinenge tine something chekutaurwa chinenge chakanakawo kunzi isi takaenda tikanobatsirwa ikoko handiti mazviona so tikangobatsira iyeyuyu handiti maona achatoudza vamwe kuti ndakanobatsirwa kune peji iri anofolowa but haazivi handizivi kuti anohwei handitoziviwo guys kuti anonzwei handitozivi kuti varipo here vanogona kutiitira matranslation aya kuti paite nhingirikiri paite english patichitaura neshona papa paite english notranslate because it seems as if tinotori nevakawanda vanototifolowa vekune dzimwe nyika handi maona saka toda kuvakomodita munhu wese handi mazviona tokuvakomodisa munhu wese. Thank you, Tanya, and it's very true. Ndinawo ma-audio, saka tembi ndangoenda kufunga. Anogona, please, inbox yangu is open. Uyai ndikuforwardire mangai. Mu-analyze, muteerere ma-audio. Muzondiudza kuti nyaya yakamira sei, so that kana takuita live manheru, iwewo unenge wachitranslate chakuisa pane imwe foni, iye ndomisa pane imwe foni. Kuti iye achitaura, iwe uchitranslate kuvanhu. Iye achitaura, iwe uchitranslate kuvanhu. Because ini zvokwadi handina hangu kunyatsonzwa nyaya. Asi nyaya ndakaiwa kuti ndeikungura kwemurume nemwana mukuru mukomana andakatumigwa picture yacho. But ndizonyatsohwisisa kuti chii chaiko zvakandinetsa. Anomaona zvakandinetsa. Saka if we have people who are confiding in us, vari kufila free kuzotaura kwatiri vari ma-foreigners, let's accept them, guys. No, havasiriwo majuwepi, havasivo, havasi, ndeumwe. Ndofunga matosa vakudedzana, uyu ndeumwe atoti anogara ku-Eastern Cape. Haasi. Ari kuti anogara ku-Eastern Cape. Haasiriye, vaya vaita vari mujobhedhla vaya. Uyu ndewe ku-Eastern Cape. Haasi. Haasiriye. Ndimai vakatosvika vakachinda vakanaka fani. Mai vacho. Vakanaka chekuizvo kuti ndakatoti kana vachichema nenyaya yemurumewo vakanaka kudai naye Mwari kokuzoti sizvibagwe. Hanimaona. Saka ndoti ndo zvanachida ngoti ndikumbirewo musara nhasi. Kuti please uyai so that I think life yamai avaka. Sezvo andiselina vachiuya palife yavo manheru nhasi. Ndichaiita masikati. Hanimaona. Ndichaiita masikati. Life yamai ava because andiselina ndo vanenge vari papage manheru. Saka chirega ndiite nyaya yamai ava masikati kuti mangwana ndigoya nepart 2 yangu. Handiti maona. Antimaona. Saka andiselina vachaya manheru indoita masikati. Maybe ndikaita kuma 3. That should be okay. 3, 4, 5 at least yope 7 andiselina voya. Andichika. So that tikwanise kunzwa nyaya yake. Tishiri kufamba sei. Because apakatoipa mukadzi mukuru ye aichema nesura. Aichema mai vavo vaichema. But chero kuti ndivanyaradza cheko. Mukaona zvandaitonyora nemi munoseka. Ndichizama kuvanyaradza. Hanimaona. Saka please ndo chichemo changu chandinacho. Saka ina handisi kuti guys pa part 2 apa. Ndoita sei. Ndotaura kana ndokondinga nezuro. Ndandoshandisirwa nyaya yangu yandakataura ndogana imi kuudzwa nyaya iyoyo mumapeji mumagurupu. Facebook isati yavakwa. Chandokusaita live yake yemwana uyu wekuZimbabwe wekumaloji uyu. Ndokudokomentawo ndokudojoinawo live iya ndichitotiwo tinopawo contribution tichisupport. Guys, umwe wedu anogara ari pana pashuwa kutanga kuti upawo contribution yemwana. Shuwa mwana kunetsa. Kunge imi sisimeli. Makanetsa abereki venyu sisimeli ende makanetsa singaiti. Makanetsa. Nei Mwari. Live aisi yangu kuchagwa ndeye mwana ucho. Iwo kutwisa zvese kunoonekwa zvichandikwa pamwe vasitombo pano padiaris kuti vasive nyaya dzitokudza ipano. Naika zvakanaka here. Munhu uya nenyaya yake. Mangwana usangana nemastiti wakuda kumushandisira nyaya yakakudza yega. Kuda kumublackmaila naye kana kuda kumuudza nyaya yacho. Nyaya isi yangu. Why telling me about it? Kuda kudza vanhu kuti sezva makanetsa akuchinja nyaya yangu comment section. Tikandazomupindura. Ndikati naiwe nyaya yacho wakaiwe pano wakanzwa neni ndoga nchikudza. Hando wakanza nchikudza ndoga nyaya yacho. Saka zvongoramba ngoti nai msisimeni shuwa makanetsa abereki. Shuwa ndati mwana wanda akambombatira foni mwana wangu inini ndikavhura foni yake ndati tone foni ndikanaona mune zvimagrupu zvisina kana nebasa rezvaipostwa ndakaita kunge ndichafenda ndichimudza kanzi mwana anga rega akagoenda nepi makanetsa zvisingaiti makanetsa abereki ndikati unondiziva ukana ndaikudza nema unondiziva. Saka utoshaya kuti berega here kutaura nyaya idzi tongonyarara mongospekulata. Amen. Akangoti makanetsa ndakangoti yeshu. Nei Mwari. Ndakatozomutuka asi unondiziva naye unondiziva.
unondiziva zvoutoteki neni yatochinja nyaya yekutaurwa pano yatove yangu animaona ko kana ndaikunyepera ioreti saka it's not fair guys because hazvichanakidza tichaziviwa mochaine nyaya dzavo pana pamusangana navo lucky enough kuti panapa atibudisi mafesi evanhu it will be just a voice saka vanhu vaitogara chitoremaindo zvemucomment section kuti iwowe ndiwowe yakazodai ndiwowe yakazodai it's not right guys peji rino iri nderekuti vanhu vafare vanhu vapore handiti yo ya nechimbo makumbo aya yes peji riri kuti vanhu vapore guys vanhu vapombonoke vanhu vachitaura nyaya dzavo chisununguka but kana takushandisa zvinhu zvevanhu guys kuti takuudza vanhu nyaya dzakaenda nadzo pano I don't think it's right guys really I don't think it's fair and it's okay I don't think so I don't think it's fair guys that's a darrow Sabina Moro Sabina said timbojima tose Sabina timbojima tose it's not right guys ndanga ndisiunoza evinakafunda ndakapfura stage yekusoro bloka vanhu nekudidi handiti ndechingoti kungokutsiura nawo zvakanaka chiudzana mune zvakanaka zvinge zviri right handiwana vanhu kuti tisore tichingoita sevana vadiki izvo izvo handiwana but amen zvisinaonaka guys remember kuti vamwe anenge akatoremerwa achitouya pano kusutsvaga rubatsiro ipo pano ndo panenge achiuya kusutsvaga rubatsiro imi makutora nyaya dzati makuti tekiteki nadzo handinoona makuti tekiteki makuinda nenyaya dziya hazvina kidzi guys achidi kunyika mune vanhu here mune one tiri kugomera chisimudza masimbi anditaridzeya augomera chisimudza masimba audunidzira pasi hello akasimba iyi right itasipo saka guys hazvina kunaka nangoti titsiurane panapa kuti hazvina kunaka vidwi ngatisadaro it's not right hazvina kunaka ngatisadaro hazvina kunaka panapa paclinic guys takasiyana nemamwe mapeji guys toenda kunoseka vanhu vanhu tatosiyana nemamwe mapeji guys handiti panapa paclinic handitika saka munodzikisira mweya wevanhu kuti azouya achiti ndo tikasanganikwa nendima tikatsikamwa ndotukwa hani mazviona hazvina kunaka hazvina kunaka exactly Mary ndozvikuitika vakuuraya the moral of the group handiti because the moral of the ndeyekuti vanhu tibatsirane tichitaura pamwe chete handika tichibatsirana but manje kana takuita zvakadai so hazvichanakidzi hapasina makutouraya group nendoisa feni yangu apa ndimbogadzira chinhu ndichanika kutaura
handika guys saka ngatiregei kuti tiite izvozvo handitika guys tidaro vanhu handiti hanzi show asismeli ndinoita masquats iri Sabina ndoita masquats ndoita ndinoverenga nene masquats ndokusvikawo 50 handiti chete ukuthi half yeah right aiwa handisimudzi from the floor ndosimudza kubva handiti Sabina it goes nema-levels kuti unoda kusimudza from the floor here kautoda kusimudzira zvodhipenda kana kuti wafit kusvika papi ungati munhu ari kutoka kuya kujimna somukusimudza from the floor anodonha hazviiti saka ichisimudzira ipapo simudzira right hanzi niwe sikota exactly yes hazviiti anozvikuwadza kuti anzitanga kusimudza from the floor hazvigoni zvinoenda nema-levels guys zvinoenda nema-level zvakafanana nekuti muti ndisumudze masimba aya mirai zvakafanana kuti muti ndisumudze ichi mukuchiona ichi kana ticho chiri pasi ichi hazviiti isi tosumudza izvi tosumudza izvi ndozvedu izvi ndochedu izvi handiwana tosumudza izvi right newe Sabina kumatiketi evanhu nei wataita kukanyora zvematiketi nai Sabina wakapromisa vanhu matiketi wakapromisa vanhu matiketi Sabina chitengera vanhu matiketi ndakuita ekupesira anenge akwana 50 anenge akwana ini guys anenge afana Uncle 50 better. Yes. No, it's not too late for me. It's okay. It's not too late for me. Hi. It's not too late for me. Jesus is to shut it. Come on. I'm number one for now. Mutemo womvura ndikupedza chitoli chaka Sabina ngatichienda kunyaya yematiketi mashiya iwe pasi pekutambira Nessa diretora ye matiketi chamwana ndatokangama Atinde pane chishi
Sabina trainer vanhu shamwari. Trainer vanhu vari comment section shamwari. Trainer vanhu satraineni. Trainer vanhu vari comment section vari kumba. Zvakakomera ini. Hai, Sabina serani chama. Indu kudoita zvangu zvirikufamba. Unotaura zvina masila ako. Izvakona masila ako. Izvakona masila ako shamwari. Izvaku zvirikutoita. Nhasi ndiri kuleguku saka ndiri kuita zvemakumoko. Zviri kutofaya. Unotaura zvina masila. Mamasila zvekuita sei? Parika ndiwedzere mawedzi. What is your actually sit that? You want my way, my master. You must sit that. Ndatowedzera mama. Ndatowedzera mawedzi. Ende zvatofamba. Ndoda kuwedzera futi. Ndowedzera futi. Anoda kunda. Ndotowedzera futi mawedzi. Nawe Sabina ngataure nyaya yetiketi. Watiri kudii nyaya yetiketi? Matiketi evana vakapromisa. Totumira kavanhu matiketi avo. Wedzera mawedzi apa.
Wakutarisa munyaka. Mati guys. Sabina wati. Shamari. Ma aerobics ndoita ini shamari. Ndoita zvisingatoiti ma aerobics. Crossfit ndatongo niziro ndaita crossfit saka nasina zvandichaindi kumusoro because niziro ndoya ndaita crossfit ndoya ndaita crossfit nesoro saka nasina ndichaiti crossfit saka watiko nenyaya dzematikesi avanhu kesabina kuna zibaba rakadai richigomera kokusiiwo iniwo zvangu zibaba rose rinemamasakadai richigomera kokuzotini haumanaka sadaro sa ri kugomera nemamasiraro kokuzotini no Sabina I train over I don't train every day shamwari iwaya unotapasha ndoita aya ndomaita every day sati ndapedza apa ndofa udzokerodza apa neapa neapa ka 3 times ndobva pamai ndoenda uko data rangu rauda kupera iro rugomera azotini nangu ndisiye iro gomerera rikuita emika iro razorora. Thank you zvako Violet. Zvakakomera ini. Hello. Gary komere futi. Kari chikomera zvine takarimirira. Thank you Tilda, thank you. Mira ndifana kuitawo tichimirira zibaba yedu. Kandoda kudzokoroda. Chunk. Gertrude, that's not a room, Daddy. I must do some of it.
padumbu shamwari ndichasvika wena padumbu mahwani but hai dumbu remazimbabwe zinongorisiva wena no my full body weight ndinoita sometimes but nezero Monday I was working on my hands, Tuesday I'm working on my legs, tomorrow I'll be working on my tummy, and Thursday, Friday, Saturday I'm working on the full body. And one guys, the guy intended to the guy intended. Guys. Nai matagapari majoints acho iwayo emakumbo ako iwewe ukadona paagoni kuvhunika kana usika exercise unogona ngodona pakavhunika nditi you cannot compare majoints emunhu anenge asinga any exercise nemajoints emunhu ano exercise ndogona kutodona kubva first floor pabuilding ndikasatyoka mabhonzo because mabhonzo angu they are strong. So kana kuchinzi work out papa handiti it depends kuti iwo that day uda kuwork out chi anditika Juliti takazvijoina kudhara izvo titoriko paprogram kudhara takazvijoina zvedumbu izvi hausina tatoserera pane zvarangari titoriko kumalemoni iko kune episode kudhara takazvijoina izvi saka munhu makumbo ako anoita fiti vese uchiona kuna munhu wakadzi kuti unonyatsoona bhodhi yake yakamira zvakanaka makumbo akamira zvakanaka zvese everything handiti because unotoweka out nemakumbo acho haufange kungoweka out dumbu rega because uda dumbu ripere kana kuti kungoweka out makumbo because remember ichi ukasaweka maoko ichi chinorembera ichi ndopanozoona mwana nemaoko akarembera aya handi saka unofanira kubhalansisa handi maoko aya unotomawekawo futi handika unotomawekawo sechikadzi toitawo zvinenge zviri simple zvechikadzi handi then makumbo oweka futi handika then masquats for magaro handi manakiti bhodhi riri kubuda zvakanaka like Burkina Faso nemahips zviri kubuda kwazvo masquats handitika then dumbu process dumbu it's a very long process but eventually rinopera. Also diet yako inocounta. Saka isusu maZimbabwe tinourawa nestarch andiwana tinourawa nesadza riya starch manje macarb aya anenge asingadiwe mubody but because isi takajera sadza andiwana pane pekuti chero ukaita vhiki usina kuridya otozongofuma uchiwa ndikuda sadza andiwana but I think inini kana uchida kudya sadza you just minimize the portion wochaka portion kadiki kesadza Anton, ansemi makamera boko makumbo nekuchi vakashure. Ndakamera boko makumbo nekuchi vakashure. Nekumeso kumatama ndakatomera boko because kuri kuenda kuchitoserera. Kuita picture inozozongepisa mapictures angu muna June July. Itasema mapictures siko zvino. Ando posta panapa uone kuti there is a very huge difference. And ndatosa mapictures andakaposta June July. Ni mapictures andiposta iko zvino there is a very huge difference. It's a very huge difference. But remember kana uchijima it's not a miracle, it's not an overnight thing chekuti wajima nhasi mangwana utofuma wakaonda. It's a process guys, it's a process, it's a very long process and kana uchida kuti zvinyatsona results it's a very long process. Haungotangi nokuti waita mwedzi wakuti expecta kuona results, never oto mbijana unoenda mbijana saka nemuri kundiona kwa zvindakadai muchazondiona futi maybe mana November December muchazi sisimeli it's a process. Zvakafanana nevava vanenge vanoita zvemamasura haungangobva murume wakanga ubva wako nhasi nechidumbu nezvioko otoya chiti ndiri kuda kutoita gym ndira kutofamba maka ndine masura hakuna zvinhu zvakadaro anotoweka out nguva yakareba achiita wake out kuti mamuscles aya abuildane andika kana abuilda namamuscles aya otanga apwanya fats mubhodhi yake manje ositanga kubuilda mamuscles ositanga kuona kuti mamuscles takubuda dumbu riya richipwanyika. It's a very long process. Mune vamwe vanhu ndakatoona vari muno muchimuka vane mazitumbu vakauya nawo gore rakapera museri before lockdown nanhasi mazitumbu iwayo angotiserere mbijana ichipo hanimaona. Saka haukurumidzi kuti hanzi ndatoda iso ndapedza. Ndosaka uchiona vanhu vari machimwa zvimaprotein shake vachimwa zvavanomwa zvakangosiyana-siyana kuti vabatsirane nezvavanenge vachiita nemasimba aya kuti vapwanye chimafeti nekubuilda mamuscles avo hanimaona. Saka it's not a miracle guys kuti manje oda kujimu toti nekuitako inda musati maonda hakuna zvinhu zvakadaro. Plus jimu pakuziva kuti unogona kuya kujimu unogona kusaonda nejimu unogona kusaonda zvachose nejimu but unogona ngoita bhodhi yako yakanaka. Kuna mwana asingatoonde nejimu but anongoita bhodhi yakanaka akasimba kudaro unoona kuti ari fit munhu ari fit. Gym is meant for your fitness, for the fitness of your body. And kana uchida zvekuonda unoenda padiet. Uenda padiet wokata out kudya mastarch aya andika udya more on vegetables andika more water to drink, ma vegetables akawanda uchiita izvozvo chidaro
unoona, then unosvika wokata mushuga totally completely wosokata shuga zvese zvizvo zvimwe zvinotapira you cut off on those unoona. Saka isusu manje ini ambombona dzimwe nguva ndichitobata glass rari amarula is not even allowed kana uchida kuonda because amarula yaini zvakawanda ine shuga mukati mechichi ine cream hazvitodiwi zvinotosimbisa asi tombobirira handitika tichimwa animachiona. Saka musa experience tida kutoona results papo same time handiti zvakafanana nemunhu anenge azvira mafuta ungati wateka gaba 1 anoti ndoda kuona a very massive change. Hakuna zvakadaro, unoramba wochizora mafuta ako kusvikira waona change. Unenge uchitoiona mbijana. Remember futi mubody zedu hadzireact zvakafanana, maskin edu chawareact zvakafanana, mbijana andika uchizora kusvika wazosvika waona pari results ako. Haisi magic yekuti unofuma overnight wakaningirira wakati zvaunenge uchita. Zvakafanana neni ndakafuta ndikuona ndakasimba guys, but pafitness chaipo hatiri kunyepera namusundi vechidiki mimi hamusundi inini vechidiki ma2000 apa mumiri chokati chakanaka hanzi ina am losing fat and gain mass exactly zvodependa tinoda kuita sei andimaona. Imini vechidiki vari mucomment section munenge muri slim inini ndakafuta but takutara zvefitness chako kaamumiri ndochokati chandokutokudza chakanaka chechecho. Fitness section nditori fit kudarika most of you, very fit kudarika most of you, zvokuti zvimwe zvinhu andotoita motishamsika kuti izvi nezera ravo vanotoita izvi andimazvona. Saka pafitness chaipo titori fit takafita kudai so mogona kutotidherera but mozozviona tinezvi tachidherera vazvisingatoiti mai havari fit ndizvazvinoita izvozvo animaona. Saka bo gym ndeyefitness anibakuzisa gym ndeyefitness. Chikafu chako ndo chinokaunta. Vari kuti kwaita ava vari kuti vanwa malemoni nemacoffee, you can drink lemon and coffee 2 years muri kunzwa, but if you are not helping you exercise hapana chamunenge muchita, you are wasting your time. Muchamwa makofi waya makuseni masikati manheru nemalemoni iwaya nemaapple cider vinegar mugoita 3 years muchimwa, as long as muchingodya mazisadza akawanda yaya anomaona, as long as muchingodya mazishuga yamakeke nechichika muri kuwaste your time muchizviuraya neapple cider vinegar nemanhuhwira ayaya instead yekuti musiyane nazvo mungodya. Saka namakuita zvemaapple cider vinegar inyaya nemakofi you cut out on chimwe chikafu like especially starch nesugar, madrinks mafizzy drinks you cut out on that. Doro inoona savana dry you cut out on that. Saka musazvidzota tongoma coffee neshuga toonda, hakuna zvinhu zvakadaro. Haumi coffee neshuga wobva wangoonda just like that, hakuna zvinhu zvakadaro, hakuna zvinhu zvakadaro. Ndati ndikuzivisei iwo unoita zvaunoda kaisirega ndindi ndipedzise workout yangu ndindi kana muri pandinga workout zvakanaka nekuti ndenge ndichikukidze then ndime muchingondiseka mucomment section ndingatirega ndikudropei ndiche workout chine dzimwe 30 minutes before I finish andina judiko ndozvandikureva unoshatirwa ugoma ugoona hapana change instead uchipere chitokura because ukoti uchipedza kumakofi yako yaya unozvasi sadza rako zimutumba resadza anditika wapedza futi omwa kofi masikati ya wapedza kudaro unoti chingwa rako manheru futi wapedza jisirosa uri munhu murasembeki unodi ngoya jimu uya kujimu uya ujoine jimu kana paujimu sewe rosa unotori murefu nebhodhi yakanaka, bhodhi yako ida ngotoniwa chete, bhodhi yako just need to toni wobhidha mamasosi, une bhodhi yakanaka iri, une bhodhi yakanaka. Ana Felisa Zamuru Brasebek, uyai kujimu, varume venyu marungwa vadi vanhu vanenge vakafita danho vakaonda vari fiti. Guys, ndakunda HM yangu yakupera data, bye bye.